mwana weminana mwana womunana ivo Mwari chavakambomutira mwana womunana pane chikonzero havangamboti vaita zvese vagozomusiya. Tinotenda nemumwe ari kusvika zvekare. Gaini vanangoudzwa kuti mwanai anonzi ani. Amai ndevapi? Mwana musikana anonzi Liendra Charedzera. Thank you so much. Mwari worugare vakuitirei zvakanaka uye Mwari vanochengeta vana ava. Vana inhaka inobva kuna Mwari uye vanochengetwa naMwari. Isu hatitendi mune zvimwe zvinochengeta vana kunze kwaivo Mwari voga. Mwari vanochengeta, vakambotendeka pakukupai mwana. Moso kana muchitokonfesa nemuromo wenyu kuti mwana wemunana, kana Mwari vakatombotendeka kudaro, vangazotadza here kukuchengeterai mwana wavakakupai? Isu tinoita sevana vadiki, vana baba vese vari muno mukausvika nemaswitsi, vana tuma ECD, ukakapa 2 maswitsi, womuti chindipawo 1, anokunyima iwewe wamupa wacho. Maandimoziva? Wana hudiki kusanzwisisa. Saka isu hatidi vanhu vekuti takura zvinotaurwa naPauro kuti muchiri kunwa mukaka imakufana kudya mabhonzo. Ngatichizivai kuti Mwari ndiye anotipa upenyu, anotichengetera upenyu hwevana ava. Hatibhabhatidzi vana kusvika vakugona kukonfesa vega kuti Ishe Jesu ndiishe, ngavandichengete, tomubhabhatidza. Iko zvino tinovadedicata mumaoko aMwari kwavakabva ikoko kuti Mwari chengetai. Kune mweya inofamba mumhepo, mweya yezvirwere zvinotevera vana vezera irori, vana nhova vanokweshwa vaya. Kune zvirwere zvinotevera ropa rechiberekerwo, kwakabva mai kwakabva baba. Varanda vaMwari pavanenge vachitaura, vanenge vachikanzela all those, vachidedicata vana mumaoko aMwari. Hakuna ari muruoko rwaMwari anobvutwa nedhimoni neshavi nengozi nesatanism. Muzita raJesu ndofunga ndataura. Varanda vaMwari tipuhwe vana tichiimbirwa. Mune mike maipasi? All right. Tinotenda Mwari werugare wenyasha zhinji. Vana ava ngadzive mhare muna Mwari, ngavave vachaona kukwegura muupenyu hwevapenyu, vagoona kunaka kwaMwari wamasimba ose, vasabuda mumba mavadedicatwa in the house of the Lord. Elder, just give me 1 minute. Last week, was it last week? Last week but one. Patakaita zuva rakanaka rababa, pane vakazondibata, my fellow elders. I forgot to put this on our group. Pane vakazondibata vakati koma tisiyawo pachirongwa chakanaka chekutengera baba stand. Kati no, we did not leave out anybody. Yangoitwa nema leaders chete, and it was a bit of a surprise. Saka tataka hold information. Now we have opened it. We are opening it actually to everyone. Kuti if you have your 1,000, pana akatonditi ndine 1,000 yangu yandikuda kufanoti kati mari ngadziuye, mari hadziori, dzinogara kuoffice.
ndikati unongouya woenda kuofisi kwamai Mutya wonyoresa kuti pastors house. Hatimbodedzerai kuti pastors house. Ya, ini yangu mai Mutya chitogara mabata inonzi my pastors house. Muswandiri kuya neyangu nyorai kuti my pastors house. Yes, wogara nerisiti yako every akacho. Hatichingoti every elder. Tosunga ka? Tosunga ere. Uya tichitaita chisungano. Uya tichita chisungano. Uya machemedze takutoita pamberi pevanhu agreement. Tatoafota secretary aita kurere. Tatoa4 out of 7 tatokwana. Let's put our hands. Takuti every elder, every deacon pauri kubvisa tithes yako. Imva wabvisa ne pastor's house. Taisi pamusoro pastors house pazasi. Taita sungano baba pamberi pekereke na pamberi paMwari muzita raJesu. Amen. Saka chechi yese tavhura munhu wese pawangu kana uine chaunonzwa kuti ndoda kuti imba iyoyo paichavhurwa ndisinyatsoziva kuti every brick riri pamba apa chidhina chimwe nechimwe ndechangu. Ko zvino chambodhura here zvidhina? 30,000 imari vanoita zvidhina 3,000. Oh, 30,000 bricks 3,000. Woziva kuti zvidhina dzimba dzemazuva ano dzawanda magirazi ka kudarika zvidhina. Saka musatye 30,000 zvogona kutokwana. Handangotaura from a layman's point of view. Wongotenga tokudza pazvinochengetwa. Mari ngadziuye kana uine something chiri material tanga waticonsulta. Hatidi chinhu chisingazonofiti pamba yemuranda waMwari. Consultants but zvidhina as long muri kutenga zviya zvakanaka izvo sezvo muri kutengera imba yaMwari zvotiitira zvakanaka. Ngatimbonzwai mai Mutya vachitipa report kupera every month kuti pastors house yapa mari. Tichinzwa kuti ngatifambei mari haiori handitika. Apo takamira apo inyaya yepaperwork. Nyika yedu munoiziva. Ndofunga mungarambe mongotiko baba secretary vanongoti you know paperwork yemunyika medu kuti kana ichifamba it takes time. Ndo zvakangotimisa chete asi pakangwera panzi tubvunu. Ndakambonoatenda committee yacho iri kuita izvi. They are moving so fast. The plan is there, everything is there. Kungoturika takutobva topunza matendi. Pane vhesi Pastor Mukobvu Genesis here Exodus inoti Mwari vachitaurira vana vaIsraeri kuti magarisa panapa kwirai pamusoro apa zvishoma. Kana naMwari vari kuti tagarisa pamatende panapa hanzi kwirai pamusoro apa zvishoma. Mbotaurira neighbor kuti hanzi kwirai pamusoro zvishoma naMwari apa. Aha, wonderful. Kana ndadaika kana wapara mhosva Pastor Mapuranga unosiyira mai kuti vakukavhirika. Ngatifarire mai shangu vauye. Asi baba varoda kumhanya kuruwa manje. Protocol yavo ndiri kuona vakutopaka mota dzakaita convoy. Amen. Ndoda kukutendai mose nemaprayers enyu amunotiitira handiti. Mai Mutya vakasara nemadzimai vakati amai vari kuda madzimai. Ini kanda ndoda madzimai handidi uye anoita zvekupushwa kuti aite zvandinoda kuita handidi. Ndinoda anonzwa kuti iye nemari yake tinogona kuenda kure. Madzimai akanyoresa ndofunga 17. Varipo here vamwe vanoti amai whatever project yamuda kuita iyoyo muchafara nayo. Handidi vanozondibvunza zvakawanda. Mumwe anongonyoresa zitaga anoda kungotinetsa kuzomuti ko iwo wakazvipira 1. Hatidi vanhu ivavo. Anoziva kuti ndakaomera stay away. Varipo here ndione. Vana mama toda kupa baba nguva simukai mai Mutya nyorai. Ndo secretary wegrupu redu iroro mai Mutya vaviri. Vakadaro simudzai maoko. Handidi anozondiudza zvimwe zvinhu zvokuti zvinokanganisa boka iroro. No. Vawatogarira kure. Nyorai mai Mutya, mai Gora, mai Shabhani, ndiani mumwe.
boka iroro tichaenda kure neboka iroro. Ndinogona futi kuzofamba naro kwandiri kuda kuenda. Asina kuomera, handidi. Anoomera, anokomburena, anotaura Derek, handidi. Time aripo here mumwe tinyore? Mai Sereni, amai avo mai ani? Mai Chiwai, mai Sereni, mai Chiwai, mai Pondiwa, mai Muchina, mai Mutka. Itai short hand. Baba vakuda kumira pano. Kune mumwe zvakare neanozobvunza gurupu kuti muri kuda kuita zvei, bvai mavhara mwena. Hatidi, nokuti ndo vanhu vanokanganisa boka ivavo. Anda kuzobvunzwa kuti kuri kuitwei. Hatidi. A very big NO. Vapera handiti. Tichazokuudzai kuti madepartments edu ari kumira sei gore rino. Vakuru, pana amai ani awo, ndimai ani? Mai Rori. Mai Rori, mai Mutya, mai Rori. Muchazenge muchiudzwa kuti tiri kuenda kupi. Vari kuparticipate nekuti tiri kumita rini. Muchiudzwa handitika. Pagurupu pakangokandwa chinhu. Ibvai maita action vana amai. Ndinokutendai, Mwari vakuitirei zvakanaka. Ngatendei amai. Totenda amai nekutungamira kwakanaka kereke imiswe panzvimbo. Hallelujah. Totendawo zvakare deputy chairman leadership yavo, the visionary leadership yavanayo. Ngatatende. My Chiwutsi, thank you for that powerful testimony. Mwara kuromborerei, Mwara ramba achikusimudzirai. Hallelujah. Ndozosimbisa kereke izvozvo. Because ndikaona mai Chiwutsi vachiitirwa, ini ndotadza sei kuitirwawo. Hallelujah. Mwari asarudzika kuti anoda mhuri yekwamanhire chete aiwa. Kana one kutenda kwako checked, you will receive. Hallelujah. Tikatotenda Mwari. Baba ngatisumukei tese. Baba sorry baba ndatora nguva but ngatisumukei tese. Hallelujah. Yes, let's fasten our seat belts. Hallelujah. Who is ready to receive the word? Who is ready to receive the word? Ngatigadzirei. Because iro shoko roda kutogarawo pakagadzirwa. Hallelujah. Saka you need to prepare the place for the word. Hallelujah. Baba uyai. Ngatiwombere baba vachiuya. Thank you. Hallelujah. Dambudziko ratinaro nderokuti nziyo dzedu dzakare kare dzinoramba dzichidzoka. Pane chorus yataimba tichingoti only Jesus, only Jesus, only Him to satisfy every burden becomes a blessing when I know the Lord is mine. Only Jesus, only Jesus, only Jesus, only to satisfy every burden becomes a blessing when I know the Lord is mine. Baba vedu muri kudenga, Ishe wemadzishe, Mambo wekururama, hakuna mumwe kunze kwenyu Ishe Jesu. Ndimi moga munogona kushandura kutukwa kukava kuropafadzwa.
ndimi munogona kushandura nhamo ikava makomborero. Ishe Jesu, Ishe Jesu, pamazarura pananopfiga, ndimi mambo wemadzimambo. Mangwanani ano taungana kupa mbiri nokukudzwa kuzita renyu. Hakuna rimwe zita ratichaponeswa naro kunze kwezita raJesu. Iyemi makatakura matenda edu, makasimudza kurwadziwa kwedu, namavanga enyu takaporeswa. Mangwanani ano Baba, iyemi munoziva dambudziko remumwe nemumwe, zvisinei nokuwanda kwedu, asi munoziva mumwe nemumwe nezita rake. Munomuziva kuti ane mhotsingani dzebvudzi mumusoro. Ukuru hwenyu hunoshamisa, utsvene hwenyu hunorumbidzwa. Pirwai mbiri Baba, pirwai muzita raJesu. Only Jesus, only Jesus, only to set His Son. Every burden becomes a blessing when I know the Lord is mine. For the last time, ungarevesere urege kuimba sechimbo. Zikisa moyo wako. Only Jesus, only Jesus, only Him to search His heart. Every burden becomes a blessing when I know the Lord is mine. Thank you very much. You may be seated in the presence of the Lord. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. We love one another. Oh, we love and pray. Oh, we love and praise God. We love one another. Oh, we love. Oh, we love. I am praised. We sing hallelujah and praise. Oh, we sing and praise. Oh, we sing and praise. Hallelujah. Hallelujah. Wow, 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 wow. Pane mweya waMwari, pane rusununguko. Wow, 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 wow. Munhu mumwe chete asiri kufara ndamai nyama chete. Hallelujah.
Urukufara. Ora. Glory be to God. Ndatumboseka kawanga wanyanya kuti kwindima. Hallelujah. Vangani varukufara nasi. Praise the name of Jesus. Glory be to God. Vice Chairman nditenderei ndimbotenda kuna Mwari wemasimba ose kutenda engineers edu atinawo pano. Ndiri kuona basa riri kufamba. Ndaona matombo azarapo. Tara iri kunhuhwira uko. This is the Lord working through his people. Mwari ari kushanda nevanhu vake. My engineer, I thank you very much. Andidome master yenyu ndotya vanojonyora. Mwari ngaakugonerei akuropafadzei. Ndatenda zvangu. Hallelujah. Nyaya iri pano nhasi haisi nyaya yakawanda, ndine nyaya yaJesu. Ndosaka ndaimba ndichiti only Jesus. Only. Unoziva tikaisa only hakusisina mumwe. Hallelujah. Hakusisina mumwe. Kana mahomedha achapakwana. Tangoti only. Only. Iwe chimboti only Jesus. Ndo wandamirira pano. But nhasi handisi kuziva wandatumwa. Kwa ari pane munhu ari kushandurwa mamiriro ezviro muupenyu hwake nokumba kwake. Ari kushandurwa. Hana kungomira chete, but pane munhu ari kushandurwa. I tell you, ramangwana rako riri kutochinjwa neshoko irori. Ndaparidza kuEnglish service ndichitaura pamusoro pe Mwari uyu achitanga akatanga matheologians akanditarisaya kana makadzidza inonzi dogmatics. Asi mazuva ano vakuishandura vachiisa kudoctrine. But takarova iri dogmatics. But dogmatics iyoyoyo payaitaura pamusoro pe atonement. Can I go with you? Pamusoro pe atonement. Atonement in Hebrew, it only means to cover. Kuvhara zvivi zvako. Vanhu vaiwiswa nembudzi nemakwai. Veurura pamusoro pembudzi nehwai. Mbudzi yourayiwa, ropa roenda kunosaswa paatari kuti muregererwe zvakaipa zvenyu. Vaiiti atonement. Now atonement ndichaiparidza another week nokuti haidi kuita chidimu. Nokuti guchutuka muatonement vanotanga yavanoti hanzi propitiation. Propitiation, it simply means to bring near. Hello? Zvinhu zvanga zviri kure kuzviisa pedyo. Isusu takanga tiri kure naye, asi wakati zuva nerudo. That is the propitiation yakaitwa naJesu. Mwari akaona kuti vanhu vese ava Satana vahwina vakuenda kugehena. Saka akatsvaka means and ways yeatonement. Ndo pakauyiswa propitiation. Ndichaiparidza rimwe zuva. Asi nhasi ndasarudza kuparidza substitution. Kuti Mwari uyu akasarudza mumwe akauya kuzoita substitute wedu. Akatora nzvimbo yako, kwete yako chete. Ndokutora nezvivi zvako, ndokutora nokutukwa kwako,
ndokutora nenhamo dzako dzose, ndokubva azviisa paari. Ndosaka tichishandisa shoko rinoti substitution. Are you getting what I'm saying? Number 3, vanoshandisa redemption. He came to redeem us. Oh my God. Ndosaka tichiimba tichiti, my Redeemer, my Redeemer, my Redeemer, my Redeemer, my Redeemer. All right, okay. Taimba nziyo idzodzi. Nyangwe wawirwa nenhamo zvaoma, uchiona nyika yose yakupandukira, ndopa unongofamba uchiti my Redeemer, my Redeemer, my Redeemer, my Redeemer. Kuvashomanana unonzwa mumwe mweya wakuchinja. Unoona zvimwe zvinhu zvanga zvichiitika, unongonzwa kurerukirwa, because you are calling murume weatonement on the part of his redemption. And the last one, vaiti reconciliation. Komana, ndichati nindombomira maprango rova reconciliation. We all over redemption. We all over propitiation. Inobva yava chechi iri mudoctrine. Kwete kuti ukangomira pano hama dzinodikanwa, takadikanwa tiudze zvawamirira. Hallelujah. Pana ari kundinzwa here pana. Zvino nhasi ndamirira pano kukutaurira inyaya yaJesu. I want to talk about the law of substitution. Can I say it again? Yes. The law of substitution. Chiremba ndashaya izwi rinoti tsvikiti pakuti substitution ndamboti kumirira. Zvino ndakati tine murume anoziva shona zvisina kamboona panapa anenzi gwatidzo. Substitution toti kudii? Mape taurai zvinorevei kuti munjipirwa? Kuti munjipirwa zvazvinoreva ndizve kudai izvo. Regedza ndiedze kuti ndipe illustration. Ane iPhone munomu ndeupi? Ane foni yake inodhura stereki. Ane foni inodhura iyo. Kana kuti yamai ava. Handiti? Ini ndoti anti muri kuona all right. Handiti muri kuona bhuku iri. Iri ndakaritenga ndofunga $5. Yenyu makaitenga mari. Saka tochiti amai imimi mochiti ngatichinjane ndakuda hangu bhuku renyu. Irika motora. Indotora chi? Taita munjipirwa. $5 ne 2,500. Taita munjipirwa. Ndo iri kutaurwa nemukuru panapo. Kuti Jesu paakaenda pamuchinjikwa akatakura kuipa kwako kwese, zvivi zvedu zvese zvakaipa zvose zvakashoreka. Ndobva tichindipa inda kukupai zvandandinazvo izvi zvinodhura. Aparidza murume.
asi inini manjiro kuti munjipirwa ndatanga kurinzwa nhasi, handisati ndamborinzwa. Haleluya, haleluya. Uyo ndiye muzezuru chaiye akakwana. Substitution, wasaza, are you understanding it? What do you say in French, substitution? Also, substitution. It says substitution. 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 In Portuguese, what do you say, my sister? Substitution. Come again. Go give a microphone. Substituição. It's similar to French. Yes. Yeah, it's almost the same French and Portuguese. Thank you so much, Mama. Thank you very much. Obrigado. Hallelujah. Well, we have got so many nationalities here, so we must go hand in hand. Now, law of substitution is this one. One who was sinless by nature, who never committed sin in his life, became a sinner for us. Am I talking to somebody? One who was sinless by nature, who never committed sin in his life, became a sinner for us. Now, nditerere say, law of substitution. Mwari akati vanhu ava vakuparara, Satana anenge awina. Hapasisina ari kuvarwira kuti vauye kuparadise. Ndiani anoenda, Jesu ndokuuya. A sinless person, asina nature yezvivi, ndokuuya, ndokutora nzvimbo yako iwe mutadzi, ndokurohwa, akatambura, akaiswa pamuchinjikwa. Jesu akanga ari Mwari, haana kumbosiyiwa naBaba, but atakura zvivi zvako nezvangu. Baba havatarise zvivi, vakatarisa kusaidi vakamupira gods. Bhaibheri rangu rinoti nyika ikava nerima. Mwari ati handirambe ndakatarisa zvivi. Jesu akachema ari pamuchinjikwa, akati Eloi, Eloi rama sabakatani, Mwari wangu, mandisireiko? Akamira, atakura zvivi zvako, kutukwa kwako nekwangu. Ropa rake parakadonha richirova panyika. Bhaibheri rangu rinoti pakava negreat earthquake, nyika yose ikadengenyeka. Ti ropa rani iri, ropa risina zvivi, rauya kuzotakura zvivi zvako nezvangu. Akamira ipapo, akadanidzira nezwi guru, akati tetelestai, it is paid in full. Ndapedza basa, ndaripa mhosva, zvivi zvose zvenyika ino is paid in full. Reshona rinoti zvapera. Now, ndinzwisise nasi. Chakapera chi? Vanhu vanouya kuchechi,
havasi kunzwisisa basa rakabatwa naJesu. Vamwe vanongoimba vachitamba, havazvinzwisise. Svondo rakapera ndakati, anonzwa shoko iri nokuriita akafanana nomurume akavaka imba padombo. Mhepo ikauya, mafloods akauya, asi imba haina kudonha. Reason ndoyokuti vari kunzwa shoko vachiriita. Vanonzwa vasingaite, they will come back next week the same. Asi vanonzwa nokuita, shoko iri rine simba. Shoko iri rinoshandura munhu. Shoko iri harisi rokutamba naro. Pakutanga shoko rakanga riripo. Shoko rakanga rina Mwari. Shoko rakanga riri Mwari. Shoko rikazova nyama, tikariona sokubwinya sekomwanakomana wa Mwari. Zvinhu zvose zvakasikwa naye, vose vakamugamuchira, akavapa simba kuti vanzi vana vaMwari. Oh, hallelujah! Oh, hallelujah! Haisi nyaya yokutamba nayo yaJesu. Basa raakabata paKalvari, Bhaibheri rangu rinoti adzokera kudenga, akapirwa zita rinodarika mazita ose evari kudenga napanyika, kuti mabvi ose, ndimi dzose dzipupure kuti Jesu ndiye Ishe. Oh, Jesu ndiye Ishe. Ndati Jesu ndiye Ishe. Hama yangu, haana kungotakura zvivi zvedu chete. Ndopandakuuya ipopapo manje. Ndati Jesu haana kungotakura zvivi zvedu chete. Nyangwe paaiporesa vanhu, aitaura achiti ndokuti zvizadziswe zvakataurwa namuprofiti Isaya, kuti namavanga ake takaporeswa. Kureva kuti shoko irori riri kushanda. Unoziva mumba menyu mukaitarisira Jesu pasi, zvichakunetsai. Ndati mukatarisira zvakaitwa naJesu pasi, zvichakunetsai. Muchachinja machechi mukaenda iyo neiyo, hakuna chainokuitira. Akatakura. Pana kubata here zvandiri kutaura panapa. Are you with me? Are you with me? Now, I'm going. Regeti mbuvirenga magwaro. 2 Vakorinde 5:21 panoti kudii. Kana kuti 1 Peter 2:24 yawawana. Uri kungomanya kaiwe zvandisina kutaura. Ndati 2 Vakorinde. Maienda pachapter 8 pavhesi ya 9. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, that you through his poverty might be rich. Koshona inoti kudi. Uyo wakanga asingazivi zvivi, wakamuita kuti ave nezvivi nokuda kwedu, kuti isu tive nekururama kwaMwari maari. Hey, averengapita ko. Ndiyo averengapita. 2 Corinthians 5:21. Maverenga 2 Corinthians 5:21. Magona inotaura zvimwe chete izvozvo, but apa tanga tichida 2 Vakorinde 8 pavhesi ya 9. Zvanzi vakamuita azere nezvivi.
kuti iye manje kururama kwake kuve kwatiri. Iwe taura mana. Kururama kwa Kristu kuve kwatiri. Ndosaka tichikuti pfeka saKristu, famba saKristu, kuti kururama kwa Kristu. Iwe rega kupfeka sehure, rega kupfeka sevanhu vemunyika, pfeka sani. Verengai Bhaibheri. Nhasi ndiri kuda kuverenga, ndakamirirwa kuruwa izvozvi. Handetoni nokuti munoziva nyasha dzashe wedu. Hanzi imimi muri kuziva nyasha dzashe wedu. Ndiani asingazive kuti Jesu akaroverwa pamuchinjikwa nokuda kwako iwewe? Nhamo yako ndeyekufunga kuti hameno akatakurirwa, iwe uri right. Akaenda pamuchinjikwa nokuda kwako iwewe. Kuti zviiti kuti kunyanga akanga akapfuma. Nyangwe iye Jesu akanga ari mupfumi, muridzi wezvinhu zvose, nyika nokuzara kwayo ndeyaJehovha. Wakava murombo nokuda kwenyu. Asi iye akava murombo nokuda kwako iwewe. Kuti imi neurombo hwake muve vapfumi. Kuti imi neurombo hwake muve. Noziva murombo chaiye haagoni kutaura kuti mupfumi. Kuti iye neurombo hwake imi muve. Chibvunzo waugere naye kuti urombo wakautora kubve. Nditarisei zvenyu. Pana ari kundinzwa here? Jesu akaenda pamuchinjikwa, akatakura zvivi zvako. Zvivi ndo zvinounza urombo. Saka akaripa mhosva dzako dzose. Aripa mhosva dzako, akatakura pamuchinjikwa. Paye paairwadziwa nezvivi, akanga akatakura urombo hwako. Musi kundinzwa. Ndati akanga akatakurei? Paakachema achiti Mwari wangu mandisiyirei, akanga aremerwa nenhamo dzako iwewe. Dzakanga dzakamuremera. Bhaibheri rangu kuna vaGaratia 3:13 robva rati akatakura kutukwa kwedu. Kutukwa. Ndozvitaura zvangu ini. Akatakura kutukwa kwedu. Verengai bhuku. Kristu akatidzikinura pakutukwa kwomurayiro. Pakutukwa kwomurayiro, yes. Iye akaita chakatukwa. Iye akaitwa chakatukwa nokuda kwedu. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi. Vakatukwa vose vanotukirwa pamuti. Vanoturikwa pamuti. Sorry, vanoturikwa pamuti. Hande nayo kumberi, verenga wanonokereko. Kuti kuropafadza kwaAbhurahamu kusvike iwe muna Jesu. Jesu akaenda pamuti kuti kuropafadzwa. Oh, haleluya! Kuti kuropafadzwa kwaAbhurahama kusvike kuvahedheni. Danidzira kuti ngazvive kwandiri sezvamareva. Nhamo yako ndoyekuenda kumba uchifunga kuti ninganditi. Kufunga vanhu hazvina zvazvinoshandura. Funga shoko raMwari. Funga zvakarehwa naMwari pamusoro pako. Every burden becomes a blessing when I know the Lord is mine. Mwanakomana, mwanasikana, rega kufunga zvisina basa. Funga Jesu akaripa mhosva dzako. Funga Jesu akatakura urombo hwako. Funga Jesu akatakura matenda ako.
the law of substitution. Unoziva, he became you pamchinjikwa. Akanga achirowa pamchinjikwa, it's you. He took your place. That's the law of substitution. Akatora urombo wako akaenda nawo pamchinjikwa. Ndosaka Paulo anonyorera vaKorose achiti akatora rugwaro rwaipesana newe akarurovera pamuchinjikwa. Vanhu vanouya kuchechi vanouya vasinganzwisise zviri kureva rugwaro urwu. Pana ari kubata zvandiri kureva here? Hamusi kunyatsonzwisisa zvinoreva rugwaro urwu. Enda kumba kwako uchiti iwe nhamo, the price was paid by Jesus. Haufanirwe kugara mumba mangu muno. Ini ndakagamuchira Jesu. He became my substitute. Kwa iwe nhamo uri kudei mumba mangu. Iye Jesu akaitakura pamuchinjikwa. Kwa America kwaiva neslave trade. Ndakubva yanzwikwa kuWashington DC kuti yaitwa abolish, yarambwa muAmerica. Hakusina munhu achashandira mahara ari slave. Yanzwika kunana Pennsylvania, zvichienda kunana Indiana, but kunana Mississippi nana Louisiana uku zvakanonoka kusvika. Vanhu vasunungurwa January, ivo vachiri muslave trade havasati vagamuchira nyaya yacho. Vakatozosunungurwa muna May, iyo yaregedzwa muna January. Reason ndeyekuti vanga vasati vagamuchira shoko. Bvunza ugere naye iwe kuti Jesu akafa rini nanhasi uchiri muurombo uhu. Are you hearing what I'm saying? Pana ari kunzwira zvandiri kutaura pana. Jesu akafa kare. Reason ndekusaverenga shoko. Kuenda uchimeditata pamusoro peshoko. Are you getting what I'm saying? I just want to say, Jesus, when he died on the cross, he paid for our salvation. He paid for our deliverance. He paid for your healing. Thank you. Ameno kana ndiri kunzwika zvandiri kutaura panapa. Munoziva nhamoga ndaitaurira vafundisi nekwesa kuti nhamo yenyu ndosaka muri vafundisi vovarombo futi. Nhamo ndeyekurwira chigaro. Unofunga kuti chigaro chinopfumisa. Chigaro hachipfumise. Chinopfumisa kutenda kwako nokurarama zvinoreva shoko. Pana ari kubata here zvandiri kutaura panapa. Unoona muchechi mapindana nevanongorwa nezvisina basa. Bhaibheri riri kuti he paid for your salvation. He paid for your deliverance. Fundisi yangu muri kustora kupi? Isaiah 53 pa 4 and 5. Verengai? 53 pa verse 4 hapo. Surely he hath borne our griefs. Zvirokwazvo akatakura matenda edu. Akatakura. Kwete one denda. Paakanga ari pamuchinjikwa when he was on the cross. He carried. No, andikati he carried ndachikora chirungu. Parikuti surely he hath borne our griefs. Ukabvisa ari kumberi kwa Enuyu. Pakusara born. Kuti he has born a child. Abereka mwana. Ndiri right? Now, mwana wa unobereka iwewe. Anga ari part of you. Ndosaka pachishandiswa born. But pakazoiswa kumberi uyu. Kwa kuda madhokotera kududzira manje. Now, you see, nokuti pa muchinjikwa haana kuuya achiti iwe nyora zvivi zvako nyora. He born
akatakura zvese mumwiri wake, nokuti tikabvisa uyo waakuzvara. Are you getting what I'm ndiri kuzama kududzira pana ari kubata zvani nokuti uyu manje zvako usati waberekwa zvanga zvamaari, nokuti Abrahamu akabereka Isaac, Jacob, abereka vana vake Abrahamu, Isaac and Jacob. But ukaverenga kumberi uku unonzwa zvichinzi Levi akabvisa chegumi muna Abrahamu, kureva kuti zuva rapa Abrahamu chegumi nevana vari maari. Are you getting what I'm saying here? Nevana vari maari vadiwo. Nokuti takuzoverenga kumberi zvichinzi Levi akapa Merikizedheki chegumi, akapa ndi Abrahamu. Uyu Jacobo asati avapo, saka aiva muna Jacobo. Saka Jesu uyu paanonzi akatakura zvivi zvako, iwe wakanga uri maari kare. Ndosaka Bible richiti for those ones he foreknew. Come on. Aiwa mabranka vangeruda kurowa iri mari. For those ones he foreknew, vaakaziva kare. Usatambe neni ndiri mwana waMwari. Akaripa mhosva dzangu, akatakura urombo hwangu. Rega kuita shanje neni kana Mwari akundiropafadza. Akatakura nhamo dzangu, akatakura kutukwa kwangu. Rega ndidzokere pazvirwere manje. He hath borne our griefs. Ma griefs ichi shoneri kuti kudi kuiwa wakatarisirwa nokusimudza kurwadziwa kwedu. He hath borne our griefs. Griefs marwadzo zvinokurwadzisa, zvese zviri kuturaya kuuya kumba kwako kuzokurwadzisa. Those are griefs. Apo pari kunzi surely he hath borne our griefs and carried our sorrow. Ndosaka ndati kuna mai nyama nhasi ndiwo usiri kufara, nokuti Bhaibheri riri kuti he carried our. Bvunzogirei kuti why are you sorrowful? He carried our sorrow. Wow. Pana ari kunzwawo zvandiri kutaura here panapa? Yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted. Now I want to tell you that maJudha vakafunga kuti ndiMwari vari kumurova munhu uyu anga akaipa stereke, munhu uyu anga ane zvivi, but iye haana zvivi. Zvivi zvaatakura ndezvako nezvangu. Aripamo iwe. Ndanzwa mai Chiutsi wachiti ndakanzi 27,000 kuenda kuIndia kunooperata kwamusoro. Now, kouya mumwe achiti mama Chenda, I have paid everything. Ndo zvakaitwa naJesu. All your sickness he has paid in full. Namavanga ake hapana ari kundinzwa here panapa. Namavanga ake nyange ukanzwa musana uyu uchitetena, iwe taura kuti wauya pasiri ipo. Namavanga ake ndakadii zvangu. Nyange ukanzwa gumbo iri, nyange ukanzwa musoro, iwewe tenda chete. Usambofe wakahadzika. Don't doubt God's word. Ramba wakabatirira pakutenda kuti namavanga ake. Ndakapa verse 5, but he was wounded for our transgression. Asi akakuvadzwa nokuda kwokudarika kwedu. He was bruised for our iniquities. Akarwadzwa
tinodziwa nokuda kwezvakaipa zvedu. Amapuranga paita zventuka. Transgression zvivi. Ko iniquities. Nokuti dai akangokuvadzirwa zvivi zvedu cheteka isina kuzotaurwa iniquities. But now ndakazoendera pamberi mbichana nesubject inonzi hermeneutics. Hermeneutics is the science and art of interpreting words. Saka yakaenda painoti pane imwe yavanoti the first mention principle. Anzi ukaverenga enda mubhaibheri pazvakatanga kutaurwa kuti zvairevei, wobva waziva kuti zvaidii. Nokuti chirungu icho, words change in course of time. Patinofamba so mamwe mashoko echirungu hakuchinja. Kare conversation yaireva conduct, your way of life. But mazuano conversation ukaiverenga mubhaibheri unoti it's a dialogue. Vanhu vari kutaurirana. But ana Paulos vaishandisa as a manner of life, your character, your conduct. So words change in the course of time. Apo panzi transgression kureva zvivi zvangu. What about iniquities? Ndo yanda kutsvaga mubhaibheri pana Exodus 34 pa7 up. Ndiani angandiverengere tidudzire, nokuti ukaparidza nhema hadzishandure vanhu, asi ukaparidza chokwadi ndo chinoshandura vanhu. You shall know the truth and the truth shall set you free. Am I preaching? My own keeping mercy for thousands, forgiving iniquity and transgression and the sin. Zvitatu zvataurwa one time. Verenga shona kuti panoti kudii ipapo usvike pakoma. Anochengetera vane zviuru zvamazana nyasha dzake. Anovakanganwira zvakaipa zvavo. Zvakaipa. Nokudarika kwavo. Nokudarika. Nezvivi zvavo. Nezvivi zvavo. Kokudarika nezvakaipa zvisi zvivi. Hande naye kumberi hausati wapedza. And that will by no means clear the guilty. Asi asingapembedzi munhu ane mhosva. Visiting the iniquity of the fathers upon the children. Anorova vana nokuda kwezvakaipa zvamadzibaba avo. And upon the children's children. Navana vavana vavo. Unto the third and the fourth generation. Kusvikira kurudzi rwechitatu nerwechina. Iniquity yakunzi manje Mwari uyu anotevera iniquity yemaparents kusvika kuchizukuru chechina mapanzwa manje. Saka inini ndakuti munguva yeBhaibheri iniquity yaireva sins of the fathers. Ndikurudzira mushere ngatifambe itese zvivi zvemadzitateguru. Nanhasi ukaona atete vasina kuroorwa, generation yakare nevazukuru nhasi havasi kuroorwa, nokuti zvivi zviri kutevera zvanzi ndinorova rudzi kusvika kuchizukuru chechina. Now those are the iniquities. Are you hearing what I'm saying? Vakomana, kuvanhu matarisiro avandiita. Regai ndichisiya ndiende. Now, ngatichidzokorurai 53 paverse 5. He was wounded for our transgression. Akakuvadzirwa zvivi zvedu isu. He was bruised for our iniquities. Akakuvadzirwa zvivi zvemadzibaba edu. Come on. Zvese zvakarohwa hapo. Ndati zvose zvakadii hapo. By his stripes we are healed. Pana rikunzwa zvandiri kureva here pana. Now, pandareva zvivi zvemadzibaba ndo pane ngozi dzese ipopa. Hanzi haana kuripa ngozi. Haana kuripa ngozi. Ndambotaurira vekuseni kuti ndaiparidza kumhondoro inini. 1984, 85, 86. You still remember my marufu. Ndakaenda ndichibva pawatyoka pagora. Ndokudimurira ndakuenda nekwanazi nyengeroko. Ndokusvika pane mumwe musha wainzi wekwamagejo. Ndokuona musha wapera nengozi.
mombe mudanga dzapera vachingoenda kun'anga. Ino yati ngozi inopera, dzimba dziri kutsva, vana vakomana vamwe tu vakungova vakupenga, havasisiri vanhu. Kamwe kakomana kadiki karingobuda mvura mumusoro, mumwe musikana anongogara akasungwa necheni dzemombe. Ndobva ndasvika ndakati pane mumwe chete akatakura zvivi zvevanhu, anonzi Jesu. Ndiri kukumbira kuti mutendeuke, mugamuchire Jesu. Vese vakatendeuka. Ndokubva ndapisa machire mudzimu, ndakapisa nemasaga emishonga yen'anga. Ndakati zvimwe zvamakachererwa pasi chii? Pagedhi apo pakachererwa fuko ine mazai, apo imwe, apo chii? N'anga dzakaipa. Saka vapedza kudaro, ndanamata navo. Kakomana kaye ndanamata nako, ndokubva ndapfuurira pamberi. Anga ndisina bhasikoro kana chindiri kufamba netsoka. Ndasvika kwaKadhani, ndindakatanga machechese emhondoro. Ndatanga imwe ndakuparidza ndiri mumba mumwe mukuru. Vaye vasunga mwanasikana uye auyiwa naye ari muchikochikari akasungwa necheni. Ndiri kuparidzako, ndapedza zvakanzi mune mwana umu. Ndokubva ndasvika ndakati musunungurei zvakanga ndakamusunungura madhoo nedzimba dzese dzinoparara idzi. Nesimba rainaro hapana anogona kumubata. Ndakati ndati musunungurei. Ndokubva vamusunungura. Ndokubva ndati nezita raJesu akaripa mhosva dzedu dzose. Nezita raJesu akatakura kutukwa kwedu. Sunungurwa. Uyo wasimuka akutamba nevamwe. Vamwe vari kutotiza vachiti nhasi tinga kambe iye asunungurwa akutofarawo nevamwe. Ndokubva adzokera kumba. Ndakudzoka kuHarare zvakanzi hamumusiye. Vabereki vake zvakanzi endai naye. Takauya naye namai changwa. Musikana ainzi Lucia. Tikagara naye kumba kwedu. She changed. Vakomana kuBible College vaiuya vachiparidza paGrinora. Mumwe amuona ndiye akamuroora. Ndaituma vakomana vekuBible School vachienda kunoparidza. Muning'ina wake akaroorwa nababa vouyu, sumuka Manasi uyu. Mwana womuning'ina womusikana iyeye. Uyu amai vake ndindakavatendutsa vari musikana. Varoorwe ndiinavo. Akavaroora ndindakamutendeutsa futi. Saka uyu muzukuru wangu chaiye. Vakomana vandiri kutaura vakanga vakanganisika. Wani ndiye asara, mumwe akashaya. Mumwe achiriko kumushoko. Ari kuBulawayo. Kakomana kaibuda mvura mumusoromu. Kakava overseer Magejo, Peter Magejo. Ari kuChegutuku. Akaenda kuIni. Akaenda kuIndia, okay. But I want to tell you, Jesu wandiri kukuparidzai pano uyu. Ndakaona achiparadza ngozi. Ndakaona achiparadza mweya yakaipa. Handisi kukuparidzira Jesu wenhando. Oh my God. Ndakamuona achiita mabasa makuru anotyisa. Nhamo iri kumba kwako idiki-diki. Nokuti une nungo dzokuita zvandiri kukuudza. Verenga Bhaibheri iri. Verenga Bhaibheri iri. Pana ari kundinzwa here pana. Hama yangu ndinzwe. Hama yangu ndinzwe. Jesu uyu. Aiporesa vanorwara. Achiita zvese. Pamwe achitotaura achiti ndiri kuita izvi kuti magwaro azadziswe. Akataurwa namuprofiti Isaya kuti namavanga ake takaporeswa. Are you with me? Church,
Let me conclude. Ndiende kune vamwe vakandigarira. Oh, hallelujah. Unosiya wayamwisa. Usangomhanye kunoyamwisa dzevamwe yako wasiya usina. Hallelujah. Now, ndikuda kupinda ndarova introduction to the law of substitution. Law of substitution inoshanda nekwauri nhasi. Inoshanda kuti nyangwe vari kukumukira vanoitirwa naMwari zvanga vachida kukuitira iyoyo. Law of substitution haina kuperera pana Jesu. Ukaverenga Esther 7 pavhesi ya 10, Esther 7 pavhesi ya 10, pane mumwe murume ainzi Hamani akanogadzirira Modhekai magalozi pokumusungirira kuti afe. Ndokubva atopedza kuagadzira. But verse 10 inoti kudii koverengai tinzwe. Naizvozvo vakasungirira Hamani pamatanda akanga agadzirira Modhekai. Ipapo kutsamwa kwamambo kwakagarara. Vakasungirira Hamani pamatanda akanga agadzirira Modhekai. Shamwari taura substitution ipo baba. Muri kuiona here substitution kushanda kwayo? Mwari uyu ndi Mwari wepower of substitution. Unoziva, pane vamwe vari kuronga vari kufunga kuti yavaronga vatopedza, vari kurongera iwewe. Mwari anogona kungoipidigura. Inongopidigurwa so. Zvanga vachida kukuitira iwewe vakuzviitirwa iwo. Iti ngazive kwandiri sezvamareva. Ndofamba pamberi here mbichana. Nokuti hama dzangu Daniel 6:24 vakamurongera yakapenga. Maminista ehurumende vakarongera deputy president akakandwa mugomba reshumba. Asi iye aziva kuti ndarongerwa akaramba achinamata. Ndine urombo nevatendi vasingagoni kunamata vari muno. Ndine urombo nokusagona kunamata. Shamwari famba uchinamata. Mwari makava murombo ndive mubvumi mamuri. Mwari makatakura kutukwa kwangu kuti nourombo hwenyu ini ndive mupfumi. Aiwa Mwari makadai uchirisaita shoko, uchiritaura shoko, mwedzi haupere usati watanga kuona shanduko mukati muupenyu wako. Mwedzi haupere, nokuti Bhaibheri rangu rinoti ndirangaridzei, ndiyeuchidzei zvandakakuvimbisai kuti ndigokuitirai. Vakaganda Dhaniero mugomba reshumba, akarara asina kana kudyiwa. Mangwana kuseni mambo akaenda. Dhaniero muranda wa Mwari wokumusorosoro urimo here? Zvakanzi mambo rarama ino kusingaperi. Mwari watuma ngirozi hadzina kundidya shumba. Zvakanzi Dhaniero buda. Akaburitswa Dhaniero mugomba reshumba, achisiya shumba dzine nzara dzakatarisa Dhaniero achibuda. Ndati shumba dzinei? Verengai pavhesi 24 inoti kudii? Ipapo mambo akarayira vakauya navaya vanhu vakanga vapomera Dhanieri. Vakanga vapomera. Iwe bata substitution. Vaye vakanga vapomera. Ande inayo. Vakavawisira mugomba reshumba. Ivo nevana vavo. Navakadzi vavo. Vakadzi vavo. Shumba dzikavakunda, dzikavavhuna mapfupa avo, vachigere kusvika mugomba. Vakaroverwa mudenga denga.
iwe chimboti law of substitution. Kuvenga munhu asina nebasa rese. Regai ndimbokusekesai. Usatambe nokundivenga. Kune law of substitution. Asi pangondivhiringa ndopokuti varume ava vakatorwa matawa hanzi nevakadzi vavo vanga vaite ivo vakadzi nevana vavo. Because they are brood of vipers. Vakaberekwa nababa vane mweya wenyoka. Torai vese mukandire mugomba. I'm closing. Can I close? Psalms 91. Siyana inayo. Mozonoverengera kumba pa verse 7 na 8. Na Jeremiah 17 pa 8 mozonoverengera kumba. Indiri kuda Isaiah 41 pa 11. Ndo pandoda kupedzesera ne power of substitution. Vese vakambondirongera zvakaipa kurumbidzai kureurura. Handisini ndinoironga, kudenga kune ariko. Isaiah 41 pa 11 apo. Panoti, behold all that were in says the against thee shall be ashamed and confounded. Amaiverengai kai? Tarira, vose vanokutsamwira vachanyadziswa vave nenyadzi. They shall be as nothing. Vanokakavara newe vachava sechinhu chisipo, vachaparara. Saka iwe, don't waste your time kuswera uchifunga vari kukakavara newe. Kuswera uchifunga vavengi vako. Ande nayo pa next verse. Pa 12. Uchavatsvaka asi haungavawani. Ivo vanokakavara newe. Uchavatsvaka haungavawani. Vanorwa newe vachava sechinhu chisipo, sechinhu chisina maturo. Ande nayo. Nokuti ini Jehovha Mwari wako. Ini Mwari wako. Ndichakubata ruoko rwako rworudyi. Ndichiti kwauri. Ndichiti kwauri. Usatya. Usatye. Ini ndichakubatsira. Ini ndichakubatsira. Garai zvenyu pasama. Mwari ari kuti ini Mwari wako. Sezvo uchiramba uchitenda kwaari. Anoti ndichakubata neruoko rwangu rwerudyi. Ndichakubatsira. Aubatsirwe nekamwe kamunhu kemanga-manga. Kana uya anombouya achirova stepi pamba pako, aiwa. Uyu ndiMwari akasika denga nenyika. Anoziva mabatsiriro. Achakuita iwewe. Pana ari kundinzwa here nasana? Are you with me? Hama dzangu, ndapota ndateterera. Mwari uyu anotida. Ndochikonzero akatifira pamuchinjikwa. He paid the full price for your salvation. He paid the full price for your redemption. He paid the full price for your healing. He paid the full price for your prosperity. Vaye vanazo musadade. Bhaibheri rangu rinoti imi vapfumi. Iva ine hanya nevarombo. Usafunga kuti zvese ukazvipirwa, akapirwawo zvakawanda Mwari ari kudawo zvakawanda kwauri. Muri kubata zvandiri kutaura? Mwari ari kudawo zvakadii? Ipapa tiri kuda kuvaka apa, tiri kuda kuvaka apa. Handi muri kuona matombo atovapo apa?
dai pasina kuti nhasi svondo apa pangadai patopera kuiswa tarapu. Mishini yatomira sokuti tikangobuda yakupinda munomu. Mande mangwana chipiri panenge pazara tarapa. Takumirira ka apo patinobuda napapo. Apo patinobuda napapo. Pakanzi tidrowe karoad. Kokuti tichibuda hatikanganise mota idzo. Tinomboenda nekaroad kedaka tozonopindira kumberuko tichienda kuroundabout. Ikako takadrowa kare tirikumirira kuti vangoisa chidhindo. Akaisa chidhindo takutanga kuvakapo. But izvozvo zvinotoda mweya kunamata. Nokuti kune hama dzedu dzokuinika ikoko. Vakaona mapepe edu ano. Kune maIndia uko. Mana ari kunzwa zvandiri kutaurira. But vane nhamo vanorwa nesu. Tichavatsvaka tikavashaya. Iwe taurogere naye kuti Mwari haasi munhu areve nhema. Zvaakareva anozvisimbisa. Anoti shoko rinobuda muromo mangu haridzokere kwandiri risina kupedza zvandarituma. Hama yangu nhasi nezita raJesu. Ameno wandatumirwa nhasi. Pana noupenyu huri kushandurwa izvozvizvi. Pane wandatumirwa nhasi mani. Pana noupenyu huri kushandurwa. Izvozvi. Sondo rino isondo romunana chairo kwauri kumba kwenyu. Sondo remashura iro. Muchange muchingoshamisika kuti ko zviri kufamba sei. Asi ndiMwari uyu wakurangarira. Come and do your miracle today. Come and do your miracle today. Miracle waker. Oh, you are the miracle waker. Come and do your miracle today. Come and do your miracle today. Your name is Yahweh. Your name is Say you are the miracle working. Oh, your name is Yah. oh, your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Yah. Say your name is Yahweh. Your name. Say You are the miracle wicked God. Your name is Yahweh. Peter anonyorera maJudha achiti, zvizivei kuti hamuna kutengwa nezvinoora, ndarama kana sirivha, makatengwa neropa, ropa risina gwapa, ropa risina chipomerwa. Ndiro rakakutenga iwewe. Hausi munhu wemanga-manga. Haufanirwe kurarama upenyu hwauri kurarama uhu. Oya manderebosa. Yelerebekeriana larabo. Yelarabaka yanderebokuriata. Muya mandelerebese larabaka yatorobo. Ana kamanderebosa.
Uyana la rabakaya tereboko rinde le rebekerianda la rabosa. Yele rebekerila rabakaya tereboko rianda rabasa. Baba, makatakura urombo wangu, makatakura kutukwa kwangu, makatakura kushorwa kwangu, makatakura mosha zangu zose. Baba, makadanitsira kuti zvapera. Vose vari kurangana kuda kundiparadza, vose vari kurangana kuda kundiwisira pasi. Ndichavatsvaka ndikavashaya, ndichavatsvaka ndikavashaya. Vose vari kundirongera, Baba, nezita raJesu, Baba, nezita raJesu. Law of substitution yakashanda pana Hamani achida kuuraya Mordekai, yakashanda pana Daniero. Mwari, law of substitution. Baba, ngaishande, ngaishande kwandiri, ngaishande kwandiri, ngaishande kwandiri. La ramanere bosa, uya la raba yendele bosi, uya na la rabose rete anda rabos. Ye la raba kayandere bokoriata. Destiny changer. You are the destiny changer. Come and change. Come and change. Oh, my destiny. Oh, my destiny today. Come and change. Come and change. My destiny. My destiny. My destiny. Destined changer. Destined changer. Oh, you are the destined changer. Come and change. Come and change. My destiny. My destiny. My destiny. Come and change. My destiny. My destiny. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. Say you are the miracle working God. Your name is Yahweh. Nasi nezita raJesu. Ungange uri munomu, the first miracle ndeyekuti ugamuchire Jesu, ndeyekuti ugamuchire Jesu. The first miracle ndeyekuti ugamuchire kuregererwa kwezvivi zvako, kukanganwirwa kwemhosva dzako. Kana aripo akadaro, simudza ruoko rwako. I want to pray for you. Noti mufundisi yangu, I want to repent. Ndoda kugamuchira Jesu saisha upenyu wangu. Famba netsoka dzako uye pano, ndakakumirira iye zvinezvi. Kurumbidza kuuya, I'm waiting for you. Swallow your pride. Thank you, my brother. Thank you for coming. Thank you. Kurumbidzai kufamba. Ndakakumirirai vari kuda kugamuchira Jesu, vari kuda kutendeuka. Famba netsoka dzenyu muuye. I'm waiting for you. Itishe Jesu nasi. Ndinokugamuchirai. Konderebosa yandalarabos. Yela rabaka yanderebo. Vanu. Famba netsoka dzako. Ndakakumirira mudikani. Ndakakumirira hama yangu. Famba netsoka ine. Famba inetsoka dzenyu. Karaine.
ndakakumirira mudikani. Will you come to Jesus? Ishe Jesu anoti nyangwe zvivi zvako zvatsuka somucheka mutsvuku zvichachena sechando chamatsutso. Ishe Jesu vanoti uya titaurirane. Will you come forward right now? Baba, musadzokere kumba makatakura kutukwa, makatakura kusaregererwa kwezvivi. Ndiri kukudana. Will you come quickly right now? Swallow your pride. Come quickly. Ndakuimba kokupedzesera. Will you come? Kuti kunemi mauya kana makamboita zvakanaka hakuna zvinodarika zvamaita zuva ranhasi. Kupa upenyu hwenyu kuna Kristu Jesu. Uri kubuda muno waregererwa zvakaipa zvako zvese. Uri kubuda muno justified, just as if you have never sinned. Nokungogamuchira Jesu chete wamzvenga Gehena, wava kuenda kuparadise. Simudza maoko ako as a sign of surrender. Tyora uso wako, utsinzine meso ako, unamate uchiteedzera shure kwangu. Baba vangu muri kudenga, ndiregererei mhosva dzangu. Ndauya kwamuri Mwari wangu, ndakakutadzirai. Ndikanganwirei kudarika kwangu. Ishe Jesu, pindai mumwoyo wangu. Ivai Mwari wangu. Ndishambidzei muropa renyu. Ndive wakachena. Ishe Jesu, ndizadzei nomweya mutsvene. Kubva zuva ranhasi nokusingaperi, tungamirai upenyu hwangu. Amen. Ramba wakasimudza maoko ako. Takuuya kuzonamata newe. Tiimbirei tichinamata nehama idzi. Ngatikurumbidzei kunamata nehama idzi. Baba vangu maoko ona ndinoraira mweya wetsvina, buda maari, usadzokezve. Iwe mweya wakaipa, buda maari. Kubva nhasi yatemberi yomweya mutsvene, haisi temberi yemweya yetsvina. Sumuka hanzvadzi, uya kuno. Kubva nhasi watemberi yomweya mutsvene. Simudza maoko ako. Baba, muzita raJesu, ndinomusunungura kumasimba erima. Ndinomusunungura kumweya yakaipa. Ndinomusunungura kuzvikandwa zvose zvaanotumirwa. Kubva nhasi ngasvaye basa. Ishe Jesu, chiedza chechiso chenyu chirambe chakavhenekera kwaari. Muzita raJesu. Amen. Thank you. Right, kunemi mauya. I want to give you assurance. Nguva shomanana yoyi. Your name is written in the Lamb's book of life.
zita rako ratonyorwa mubhuku youpenyu. Ukafa nhasi hausi kuenda kugehena, wava kuenda kuparadise. Ndinoti kwamuri makorokoto makuru, ndoda kuti mubude nedhoo iri. Ndiri kukumbirawo adresi yako nefoni namba yako. Ndoda kuramba ndichikunyengetererai ndikurerei muna Kristu Jesu. Thank you very much. Handei takadai so. Ndinotenda. Baba Mapranga, uyai panapa. Mumire neni panapa. Hama dzangu wakamira kudaro. Kana pana uya achirwara, Bhaibheri rangu rinoti, kuna anorwara here? Ngaadane vakuru vekereke. Bhaibheri rinoti, muchaturika maoko pamusoro pevarwere vakapora. Kana aripo ari kurwara, kana anoshayiwa hope nemweya yetsvina, ndakukudana kuti famba uye izvozvi. Usadzokere musanonokoka, asi manzwa muchiti manzwa kuti ndakuda kubuda kuenda. Chifambisai muuye, fambisai muuye. Kurumbidzai. Kurumbidzai, fambai, fambai. Protocol team. Hallelujah. Imi chiimbai tinamate nevanorwara. Mwari muri suva redu, o Baba rinopenya, ipopo asimweya, ona asimweya, iwo ungaone, ona iwo famba, nowe yedu Mwari muri no yedu o Baba tititye, itsondo dzedu dzose dzinokutwa, Mwari wetikouya, ona isu nekufara munotipa, idzongodi dzenyu o Baba munotipa, ise neutsvene munopa vanonamata, Mwari wemunopa makomborero, tinotenda makomborero, iwo makuru o Baba makomborero, isendenga ekudenga,
tipe chipo chokuombera kuna Mwari. Shoko rauya kwatiri akafanirwa nguva yedu. Hatina mumwe watakaunganira vadikani kunze kwaJesu Kristu. Jesu ndio watinoinga, Jesu ndiye anohanyika nesu. Tinoda kutenda baba vedu vapiwa shoko naMwari, vatumwa kwatiri zuva ranhasi. Ngatitendei baba vedu masikati ano muzita raJesu, muzita raJesu. Thank you so much. God bless you. Vakagara pasi ngatisumukei, vakagara pasi ngatisumukei. Nakutenda Mwari as I give the grace. Tina zvimwe zvekuita kunze kwokuti Mwari vatiri upafadze tende nerugare. Baba vedu muri kudenga, mazita masikati anhasi, mazita kutaura kukereke yenyu, mazita kutimutsa Baba, mazita Mwari kumira nekereke yezokwadi. Hatina mumwe kunze kwaJesu, hatina mumwe watinoda kunze kwaJesu, hatina mumwe watinotsvaka kunze kwaJesu. Iye wamakatuma panyika Baba kuti ave nechokuita noupenyu hwedu. Tinoda kukutendai nemuranda wenyu, ngaaramba achipfudzwa nemi, ngaaramba achigoneswa nemi. Tinoti masikati ano Mwari Baba muri kumusoro kudenga, nyasha dzaisvodi Jesu Kristu, rudo rwaMwari Baba nengoni dzake tinogara nokusingaperi dzive nesu kubva zvino nokusingaperi. Amen and amen. Thank you. Toda kutenda Mwari masikati ano, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakukomborerei, Mwari vatiitire zvakanaka. Farira ari pedyo newe ndowanzoti kwasa vanhu 17 also. Chandinoreva